nduru yegarwe kana kuti crocodile bile inouraya. Is it really true? What are the facts? So tose tinoziva kuti nduru yegarwe inouraya according to what has been passed to us from generation to generation. But what are the facts with regards crocodile bile? Bile inogadzirwa neliver kuti ibatsire breakdown yemafats mumuviri. Bile yegarwe yakangofanana nebile yedzimwe mhuka, and according to scientific research bile haiuraye, and even ikakonsuma nemaquantities akaita sei inonzi inokonzeresa irritation, but no one has ever been documented kuti akauraiwa nebile or nduru yegarwe. But issue yekuti nduru yegarwe inouraya yakambobvepi and zvinofamba sei? So I had to do a research which took me some years, to be honest. Now here are the facts that I gathered when I went into the field. Number one, all people vakanzi vakauraiwa nenduru yegarwe, according to medical reports, vakaita inonzi cardiac arrest kana kuti heart attack. And mukada kuzviongorora heart attack yacho yese vanonzi vanhu vanga vari mudoro, and vanhu vari kunzi vanouraiwa nenduru yegarwe varume. And what really happens? So I discovered that vanhu vanoenda kudoro zvinoitika varume vane zvavanoisa mudoro tinoti ma-aphrodisiacs, vamwe vanoti mishonga yemusana or whatever name. Iyi effect yema-aphrodisiac is to speed heartbeat, but munhu wanwa doro there is a high chance yekuti dosage yauchaisa mudoro rako inogona kupfurikidza, inosustainwa nebody, heart yotadza kuita cope with the dosage yawaisa. So fact number two, kune munhu ana sekuru vake kana mbuya vake vatori nepoison iri kutouraya vanhu zvechokwadi, but because mamwe marecipe aya kana kuti maformula vanhu anenge vachida kumachengetedza, vanobva vati iyi induru yegarwe yandashandisa kuuraya munhu, kuitira kuti anoziva kuti garwe rinonetsa kubata. Saka people end up fearing nduru yegarwe, yet the real recipe and formula inouraya vanhu ichitoripo and kune anayo mucommunity imomo. Zvanga zvakakosha kuti tipe information iyi pakuti vazhinji mumacommunities edu mune vanhu vari kunongedzana kuti akaurawa nenduru yegarwe, yet the family haina closure yechokwadi. Baba vanenge vakatora ma-aphrodisiac asi hazvikwanisi kuudzwa, and kazhinji paunotora ma-aphrodisiac muri kudoro muri kuchi inokandwa mudrink anzi maheu or mudoro, haudze vanhu. Vanhu vanongozona munhu akolapsa and hama dzake dzonongedza vanhu vari innocent. So next time panoita ma-sudden deaths ngatiteererei kuti vana chiremba ma-autopsy ayo anoti chii. Vazhinji inonzi heart attack handitika kana kuti cardiac arrest. Cardiac arrest inowanzokonzereswa nema-aphrodisiac because anonobata heart nemashandiro ayo nefunction yayo, ndo zvakakosha. So next time kana uruda kubatsira hama or shamari, share this video tizive tivandudze takawanda. Izvi zvindazviitira kuti kazhinji pandinotenderera nevanoshanya ukariba, pandinopa information iyi vazhinji vanoratidza kukachamadzwa because vazhinji vanga vachirarama life yekutya nduru yegarwe, yet it's a very innocent product, haina effect kuvanhu. Next time just share this video tirambe tichivandudza kuziva kwedu mhuka dzemukariba.